Taranya baba. Mpole na kokota. Naenda yajina yo mwana mnyina wangu. Uwe wanudi turi mugoi. Ora mire makada. Vano mawana vano kama vekumba kwenyu vari pera. Uye mugare mumashuro. Sabu gara yenyu vana vakomana vemedia. Apa. Ndimi chete mauya. Ora chipedzisa nyaya yenyu baba. Taurisai vanhu vamashuro muno munotongwa nevamwe vanhu vari kunzi. Uya kunditi ndiri anonditi ndiri mugoi. Nguva nenguva pamusangana neni anongoti turi mugoi. Wakaromba. Kuna matakwa unoita kusikuenda kuna Mwari. Saka nguva dzese kana ndakapamba mugogoma akanditi mira anongoti tichati uri mugoi. Wakaromba. Munamati wako haisikuenda kuna Mwari. Alright. Vantu vane babanya kutaurika. Vari kuti imi murume ananga uroi. Izvo here hongu kana kuti kwete? Hongu. Tsanangura itinzwa. Anganwa ausumura. Taurisa. Ndati anganwa ausumura. Anganwa ausumura. Taurisai vanhu vanotonga nyaya. Ndati anganwa ausumura. Ini ndaka mwana wangu achira 2018. Ndakagara pasi todzinza. Ndakatora nababa varipo 6. Ndakati hamota yambisha ku4. Kana kuti hari kwamakazi. Ndakasvika kuno choto mazuva matatu. Kuno misi mitatu yechoto. Ndakasvika kwamakazi ikoko. Tasvika kwamakazi ikoko. Tasvika pamasowe. Tangonzi mwiri wachiponda hoyayapo. Tatosumudzwa nguva iyoyo. Hanzi nyaya yenyu ndoureka ndautemera matemo. Kati ashuwa ndonyarara sei. Kati afambira. Handanzi iwe chiuda utema mausoro kai ndakati ashuwa so. Zvakafamba sei ndakati ndakarota so. Hanza marotero akata ndizvo zveshuwa. Asi mausoro aiwa hana mhosva. Wamuda zviva saka sokuti kumberi. Onga Maxwell ana mhosva. Abani mausoro achi ana mhosva. Onga wamurova. Aiwa ndisina bata kuti ndizvo pakaseka kuti ndautarira ndao. Zvoka muda kwasa asiri ana mhosva. Vanzi baba imimi nomushonga mukapata kudhara. Wamundu wamukarasa mushonga wenyu ndorukura mimba kubva muchamenyu mushonga wenyu. Vana vachiti vari kufa mushonga wenyu. Uyu mwana mapinda mbamake maura ya mwana wake nyango dakurovai ari mwana mapinda chi mbamake chimanga cha mwana womwana wake. Saka imu ndadanzi murove wako ndeestate nasimio namakusodaro kakwa radzi yoshida tese kuna mati. Ndo vari vakatangodzi chicheka yakuru wabanyanyira sei atatora mutoro tukudare nekupi ikoko ndo mazikari katenabo nofilipo ako ba state wangaripo na bangu Filipi na Godi na Maxwell na bangu Matambo na Ramosha. Ndeza nini mkomana? 2018. 2018. Alright. Mainzwa kababa nyaya. Chipinzwa changu. Uyu paakatanga akatodzinga Maxwell panhamo kumwana wake. Achiti ndiwauraya mwana wangu. Taenda uku. Zvakaziva uri kuchemei. Tikati mwana wangu akafa. Tikati ko Maxwell ndoupi. Maxwell ndokubva asimuka. Tikati ko Maxwell uda kumuchemerei. Tikati akadya mwana wangu. Tikati haana mhosva. Hapana chauda kumuuraya. Robva yazvobvabo. Robva yakuti patakazobviswa apa takunogariswa pachi. Panga pakutaurwa kunzi kumusha kwenyu anojira rereso ndiani. Airijambira ndiani. Hapana kunzi iwewe ndiwo wakapara mhosva. Dai Maxwell unovako madatoona vari pano vaindipupurira. Zvaweze. Sabu. Mainzwa here. Munoti kudii? Yauti kumana wacho wa vanga vari. Tinetsonzwisisa. Iya haidi zvapopo. Inoda kudzokera kudzokera kune vamwe mufambi. Kunonzi kutonga. Haidi kurwisisa vanhu. Chandinoramba inini abuse is not God. 2018 pane makore. Da pesa apa mamu chifamba dai mune matozoti mudaro yakaipa. Kana uchibvisika asati adya nyama tamubvisa. Kunyepere nemudaro. Tomba mutongo wake. From 2018 up to now. Uyu akuabvisa munhu. Saka akaramba achidaro isusu munomati zvidi tosungisa. Was in terms of law, uroyawo
pachivanhu uripo kunyepe here wozone mukadzi mupurisa anoziva saka ukaramba uita tsika iyo ndokusungisa hanchamboita zvimafani yayo tinoda kuti tigare zvakanaka kasi ndikukupai mukana kuti pamusi wa16 nyaya ingaita se yapera sapo kumuripo baba womusha varipo jima arimo nevanyingina vake tembo woita sei vana ofamba mukomana zataurwa nachizo anditamba kutaurira kuti munomu munopuwa mapurisa ofamba nawo vanotora maminitsi pamunenge muchifamba anenge azobatwa nemusi oiwa naye munhu kana kuti ndiwe kana kuti ndimudhara ndozvataurwa panapa kasi tikaona usina mhosva zvavaripo kwete mangwana ipapo nokuti makore areba uchiabhisa mudharaunda mamwe akuti unomwapirise bp saka ipapo ndinokurimbisa kuti tinokuripisa ukaona havasina nyaya zuva iroro rakachika nyika so mupurisa akaita nyaya iyi ndiani Oscar anofamba na chadereka toda mapurisa mairi aonenda nawo uyu achinyora maminitsi nemupurisa wasapo aripo saka vanhu vangani vatatu kana chiti mupurisa wasapo kani muziva zvandikureva ndokuti imimi sapo mune muripo munyorwa maminitsi sezvo muri involved munyaya moya muno maminitsi ndo andoda endai kupfuti uri mupostori kai hauende kwaunoda dare rangotaura kuti hauende kwaunoda tinongoenda kune vamwe vanoona mweya vanopuhwa vasita kuita chitsotsi chete vapei musi wa16 ndoda maresults tadereka vanhu ava moenda nawo kune vemweya vanonzwa mweya kuti vanoita zvisina basa vanoti turuturu gwererayo toda vanhu vanonzwa mweya tapedza iyi kana makada kuenda kuchivanhu nokuti nyaya iri paisi yekuenda kumaprofita chete iwe unotoenda unopfugama utoisiwo maoko nokuti tiri kutsvaga muroi ndonyaya iripo saka nzvimbo izvo kana makaita ina kana shanu handinei nazvo kasi ndoda maresults tipei imwe nyaya iyi yapera